Tasangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu one chivhiti-vhiti chatinokupai now without fear or favor. Kana uchinge watosvika panapo uziva kuti unofarira Advocate Nelson Chamisa. I don't want to waste much of your time. Nemuwo futi musanditambisire nguva kana uziva kuti unofarira Advocate Nelson Chamisa. Ita kuti ahoyi izveso in the comment section. Show me the signal. Because handiti manga makamirira zvinhu. It's about to happen. Chapkati chapa duze kuti chinge chichigadzirika. Personally inini ndakataura naye Advocate Nelson Chamisa ndikati but Mdara, what is the way forward? What are you planning? And you know what, ma statement ana chapkata ma statements ekuti akunzwika ku public panguwa ino, but panguwa dzacho idzodzo pazvinenge zvichitaurika, you know, reaction yamakazoya nayo makunzwa nyaya dzekuti achapkati maybe andakatowana ipapo yanga yakatosiyana. And then I remember ndichimuudza ndakati Mdara, atichadi zvekukusekererai, dzokai mupolitics mupedzise nyaya dzamakatanga, musasasiye bhachi padare kana kuti kusarindira hondo yapakati. So it's about to happen. Iko zvine zvimuri yeZimbabwe patiri kutaura nemi, patiri kutefenura Advocate Nelson Chamisa vave kutsanangura his way forward and these things zvagara zvinenge zvichingoitika. If you guys still remember, I was the first person to kuti unoza padai pachitaura zvinormal, don't look at it as just mungoti aringotaura mavhesi. No, cool it down. Because government yeku Zimbabwe iriko regime yamunangagwa yaya, pane zvimwe zvinhu zvokuti ukangotaura kahwana vanobva vatomhanya unogarira, ukangoti tichada tinosangana pa grounds vanobva vatonogarira ipapo kuti zvakanaka, mangwana unosvika paground riro richitambirwa bhora. That's what they do. Saka vakazoudzwa bhaibheri ndopamakuone zvikwane mapastors for ED, prophets for ED, chakadai for ED, zvakawanda because vakavhiringidzwa nekuti munhu angangobata bhaibheri. But iko zvine zvimuri yeZimbabwe gedza tingopinda pane nyaya dzacho dziri kuitika. Advocate Nelson Chamisa vari kuredzera kuti a fresh start, new beginnings, open doors, a healed heart. What's ahead is greater than what's behind. No more carrying yesterday into tomorrow. We choose a new direction. Release bitterness, revive bitterness. Vapedza zvavo vatosanganisa vanhu ne something like ndo zvandiri kuti chibhende nguva dzakapera, ende vari kutobudisa imwe futi vachikrosa pavangachikrosa. I am not sure kana rito rwizi Jordan racho rutonzi anzi kukrosa rwizi, panonzi Joshua wakanotungamira vana veIsraeri akunopinda navo. Handiti hanzi Mozisi akasira paakasira, but Joshua ndokuita se ndokuya achitoenda achinopedzisa. Ndo pavari kuti zvoni maintaining your balance while crossing the river turns a simple countryside moment into a true adventure with little crocodiles nearby. Crocodiles. Makarwa wacho akawanda, Daniel Garwe, crocodile, Garwe. Magarwa wacho akawanda, even Mnangagwa anongonzi Garwe pa nickname yake ipapo. And at the same time muri yeZimbabwe ndiri kuona zvekare we have people like ana Senator Jameson Timber, you know, havasi kutora lightly nyaya iyoyi. Vatoledzera kuti zvoni ethical leadership is not a slogan. Term limits are the ultimate test of ethical leadership. Leaders who truly believe in clean governance do not fear elections or seek to escape constitutional limit. Zimbabwe's future lies in constitutional certainly, not postponed democracy. Vatopedza zvavo vaJameson Timber munovaziva, ndo vamwe vacho vanhu vekuti havaite mafanisi vekuti tikavanzwa vakutaura zvekutaura kana zvekuopoza Mnangagwa, we know kuti they are genuine, vanenge vachiziva zvanenge vachiita. Ndo vekugariswa nguva refu kapaya kana mucharangarira nemamembers akawanda. Vamwe vaya vanga vaenda kumba kwavo vachiita vanzi vaikomrita youth day, zvikanzi muri kuunganire chiipapa uyai kuno, ndobva vabatwa vakanogara mukati, zvinhu zvikanetsa, vanhu vakarwadziwa, vanhu vakaimba pamusoro penyaya yacho, zvakawanda zvaingoitika pane nyaya idzodzidzi. But I'm glad kuti taonesana, taudzana zvinhu zviripo paground. Ndisati ndaenda zvangu regedza tingoonesana pane nyaya yaWashman Ncube nevakomana vari kutaura kuti zvoni vari kuda kudzokera kumarecovery. Sengedzo Shabangu, by the way, is now in charge paCCC iyaya. Ndaiona vanhu vachibvunza kuti kusaka Chamisa chata chadzoka norwira party here achita sei, kuti arichovhura imwe party here acha because last time if you guys still remember akati ndikuvhura movement. The truth is people
are confused and will remain confused honestly, because vanga vakangojaira kaza mbevanga kato ari kucreata chi vakomana ende munomugarira kune chinja ari kugadzira ichocho chaari kucreata, saka zvaakuvhiringidza manje havachazivi kuti toita sei kana vakati movement togarira papi, because papai makaona kuti vaida kuisa pressure. ZANU-PF ndo yenyorwadza kuti Chamisa sei asina mastructures ngaite mastructures, because they wanted to manipulate mastructures acho iwayo, vanotozoti kuti mastructures vakamapinda vaizonomaataka sei, saka vanga vari busy kumaataka even nepari unnecessary. It's been 2 years asiri mupolitics, but imagine even nepakavageza vanhu vakatotsvaga way yekuti vaatake Chamisa nayo. Does that make any sense? Politics inyika ipi, ibhora ripi iro rinotambwa ruchiti muri kutombo player iri painjari motanga kuiblame iri kunze? Does that make any sense? Because vanhu vese vari muZimbabwe ndeve opposition. Even vanhu vese vari kuzvitaura kutenderera vari muZANU-PF opposition yese izve. So that's why they support the idea of opposing the current government right now. It simply means unenge ngori opposition. Kuna tona mwana kuti tovatotuma muZANU-PF because of my reasons akasiyana siyana kuti vanongoti manje hatina imwe party yekuti inenge iri yekuti ingazonyazomira nesu tiri mukutambudzika kana kuti vamwana ngechiti hatingoonawo mari yechikafu panenge pachimbobudawo tumwe 1 2 for example, if you are from Mabvuku there is no way pongatoti in these days would take nekuti uda kutera opposition because unongo kutemera magrocery ascot. We know that unongori kana kumamusha wakamirira kuti madigirigini mbeu iya ichauya ma inputs uti saka ndingaita sei, but unozongona kugadzirisa nyaya dzakochi muballot box. We understand that. That's why muchiona kuti ZANU-PF inogara ichidyika kwakawanda kachoka, inogara ichikonzi kwakadai yadyika kwakadai yarohwa because vanhu zvavo vari kuperera muballot box. That's why mukuona kuti ma-elections vakatomatadza vakati it's better kuti titoishandisa imwe way. That's why they are pushing to extend Mnangagwa's term. Pane vamwe vese vari muZANU-PF vasara vese vatovafana vadika hana kana hapana kuti anotombomira. That's why mukuona kuti munhu anga kutorwiswa izvozvo ndiVP Chiwenga atooneka kuti ndiye akuda kutokura musoro ada kutoita potential. Already system yanga yagara iri kumuweekend kubva day 1. Atone mamwe maevents ekuti tayatoti akatoita haumbozvione zvichimboswera zvichibroadcastwa like zvinoitwa kune vamwe vanhu vese. But now the situation panapa pari kunzi the Welshman Ncube led faction of CCC has voted to make an appeal against a ruling in which High Court Judge President Mary Zimbabwe has ruled against the expulsion of Sengezo Chabangu from the party. Politically, the ruling effectively makes Chabangu the most powerful man in the opposition and in charge of the outfit and total control of its roles in parliament. In a statement to Mashingomira, Ncube's presidential spokesperson Kura Uone Chiwai said the fight will be taken to another level. The party knows what is happening and no stone will left unturned. Saka vari kuti nyaya yacho icharamba ichiningirigina icharamba ichingoitika varamba vachingonetsana fight dzana Chabangu nana Welshman Ncube. We don't take them serious honestly because pachavo already they were supposed to pick the fight na Chabangu from day 1, not kuti mombosiya Chabangu achita zvinhu zvakachiparadza the opposition. That's why vanhu havasina trust kunzoti Welshman Ncube kuti is he serious about anything that is trying to do, because vanenge vachingoti Welshman Ncube Chabangu Hwente nevamwe vese same WhatsApp group ndo zvinenge zvingotaura vanhu. Saka vanhu ndosaka munoti even kana nyaya yavo ikataurika no one cares kuteerera nyaya yacho, vanotomirira dzotozobatanidzirwawo ipapo tozongotaurawo kuti but Welshman Ncube vari kuzodai so vanhu vongoti okay tazvinzwa ajamba next nyaya tinzwe kuna zvimwe ri zvine musoro zviri nani, because vanhu vachadunzwa nonsense, vanhu vachadunzwa garbage. Welshman Ncube ngonzora ndianani, the list is endless. Unoramba uchingotaura mazita iwayo but hapana maZimbabweans havasina kana basa nevanhu vese ivava. But anyway, I'm glad kuti ndakwanisa kubatisana nemi zvinhu zvinenge zvichiitika. Nyaya dzema.com epanhinginaya tinenge tingogara takamabata tirimo, saka iwoka gara wamakisa register kana uchingosvika pana peri first time yako. But I don't want to waste much of your time ndichiramba ndichingotaura. Ndoda kushandisa mukana kuzivisa vagari vemuSouth Africa especially paZimba imimi kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, mazuwano zviri easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndo dzega shasha vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana start permit. Chinodiwa chete kungotaura navo panhamba dzavo dziri kushowa pascreen idzo vokubatsira, ende advantage yekushanda navo ndeyekuti vanokubatsira vari kwavari ikoko, iwewe uri ikoko uchitoita yauri kutoitawo ikoko. Very reliable and affordable.
saka garai mavabata. Make sure kuti une passport iri valid, ndokuti process ikwanise kushandika zvakanaka, ndokuti ukwanise kuitirwa zvinhu izvi. Kana usina passport hazvizoitewo kanaika. Saka garai mabata mukoma Owen vakuitire plan, muregister makambani, muwane ma-FNB business account. Gore ratanga kudai so usasare pano mugavana vevamwe vachironga upenyu.